Munaona team, most of Zimbabweans, they do not know. Most of them, they have no idea kuti country yedu ine potential yakaita sei, pa world status yange yakamira sei, yairespectiwa sei. So I think zvinogona kubatsira one or two or some few individuals, but I understand kuti these voice notes richasvika munzeve dzema millions of certain Zimbabweans, vamwe vakunza ma 2000 oro vamwe vakaberekwa in the late 90s. Most of them, they do not know kuti nyika yedu ye yanga ine mari yakaita sei. Vanongozwa kuti kwangu ne mari ine simba. So let me take you back. Kana chitaura zvichinzi ZANU-PF yauraya nyika. Because some they are only used to ZBC, television, radio, one radio, Zimbabwe radio, what. People are now used to kungoona zvimahonda fit. People are used to see everybody achitengesa airtime nemabanana street nemavegetable. Everybody is used to see maindustry akavarwa. Almost everybody is now used to kufamba murodi nemapoto. Everybody now is used kuti vanhu vanogona kuchera tsime mustreet. Everybody is used kuti kunogona kufamba kuchikonzi hakuna mvura, hakuna magetsi. So let me take you back about that country. Varume ava veZANU-PF handisida kutanga ndavapomera mhosva dzekuti this one is a criminal political gang. No. Handisida kupikisa mashoko avaitaura ekuti vanofamba kwese kwese vachitaura kuti varungu vakaipa, because makada kutarisa vanhu vakavhotera ZANU-PF vanhu vakanga vapiwa mindset yekuti varungu vakaipa. But I would like to take you back to the parliament structure nema ministerial government structure yehurumende yevarungu. There was a time Ian Smith paakarana nyika yeZimbabwe for 16 years, and in those 16 years, listen carefully, Zimbabwe, akanga akapiwa rimwe sanction riri terrible rekuti kana dai type yesanction iroro ranga rakarohwa ZANU-PF naro, Zimbabwe kungadai vanhu vese vakapera kufa. Zvekuti sanction rinotaurwa neZANU-PF riyeria harisvike even 5% according to the sanction yanga yakapiwa hurumende yeRhodesia. But during that time, I would like to tell you kuti hurumende yacho yevarungu, every MP, every minister waidrive motokari yako kuenda nayo kubasa, kwanga kusina allowance yekunzi unopiwa motokari negovernment. Zvakatangwa naMugabe paakatanga kupa vanhu W124 series Mercedes Benz in 1980. Kwanga kusina nhau yekuti minister na MP anonzi vanopiwa imba kumasababa. Zvakatanga naMugabe zve. Munhu waizvitengera imba yacho yakanaka obhadhara nemari yako. Ndoda kuti ndikutaurire zvinhu which can be proved with records. Ndoda kutaurira nhau yekuti varungu vacho vatakaudzwa kuti vakaipa, handisi kupikisa kuti vakaipa, ndiri kutaura kuti hakuna murungu akambobvira aka-externalize forex from Rhodesia achiendesa kumusha kwake kuvarungu. But hurumende yevanhu vatema ava ndo yatinoziva iri kutora mari ichiendesa kumusha kwevarungu vacho vavari kuti vakaipa. Do you hear me what I'm saying? And they are taking in millions. Mari yavasina kushanda. We could understand pakaita a foreign investor kana just a common business person omu Zimbabwe aka-externalize forex toti mari yake business. But wakaba mari muhurumende obva externalize utsinye hwacho huri serious. Then the common people chinonzi nyika munhu, muri kupanzwa, munhu amukataure kuti Zimbabwe inyika kana nyika isi ine vanhu vane nzara vakaondoroka vari kurwara. I just want to tell you for example kuti iko zvinezvi vamwe vanhu vakuzikanwa kutoti pamba apa panodyiwa nzondora, pamba apa panodyiwa matumbu ehuku, pamba apa panodyiwa musoro ehuku. Makabvunza vanhu vese, people they will tell you that in that country misoro yehuku namatumbu ehuku nemusoro yehuku iye nenzondoro zvairaswa zvaisingatengeswe, zvairaswa unless kana watozvidawo waipiwawo mahara. Then during buying grocery, re-breakfast, rekuseni kana re-lunch,
maswiti aya, maswiti, I'm talking maswiti, akange maswiti asingatengeswi, tikutaura maswiti, macrystal sweets, mabubble gum, anga asingatengeswi maniga bhos, angonokorwa munhu onzi ndo muruoko. Paakazotanga kutengeswa zvinhu zvava zvatodhakwa. Takukudzeri the reality yenyika yeZimbabwe. Muri kuvanzwa? Mukaka iyi mikaka yaiuya ichisiwa pamagedhi. Mikaka yaisiwa pamagedhi ine zvibhodhoro zvipfupi zvakavharwa nealuminium foil. Hakuna munhu aimbotaura achiti anzoenda azoshava mabhodhoro matatu. Waiuya uchisiwa at each house. Kuzvikoro vanhu vaipiwa mukaka, vaipiwa maheu, vaipiwa mabhuku emahara, vaipiwa maballpendi emahara, mapenzura emahara kuzvikoro. Timu yamunoona yese yevanhu vatimenzi vakazodzidza nelepoti yakawira nahebhoti chipona naRobert Mugabe yakanga iri mari yeRhodesia yevarungu, ndio yakavaendesa kuoversea kwese kunana Oxford University uko. Dzasiri mari dzana mbuya wavo nana sekuru vavo mani. Toda kukutaurira about this is Zimbabwe. Nyika yeZimbabwe ndio yakati yekutanga kuita chitima chemagetsi in Africa yese, electric train. Yakave nemari yekuita railway line yayo yaenda kuSouth Africa via Botswana, yakatengeswa nevanhu veZANU-PF ava. Nyika yedu could feed the whole Africa. Nokuti yanga inacho chibage chacho. KuZimbabwe kuti aidya nyama yemabhii, bvunzai vanhu vanokuudza kuti nyama yecold storage yezikanonzi nyama yemabhii. Matumbu nemaguru zvakange zvisingatengeswe. Regai ndidzokorodze. Ndiri kuti matumbu emombe nemaguru emombe zvakange zvisingatengeswe, nemazondo nemusoro emombe waingonzi torai zvese nematewe kana uchizvida. Zvazingatengeswe izvo. Iko zvinotoona mubhusha remaSpam nematumbu. Bhusha rekwaSpam muri kutengeswa mazondo, bhusha rekwaTM mune musoro yemombe. Zvazvisikwe zvasingatengeswe izvo. Takukuudzai imi musingazivi. Tikutaura nhau yesevhisi yemabhazi. Mabhazi, vamwe vanhu vakutora zvirwere mumabhazi. Mabhazi akanga ari eBulwank kana kuti Swift akazenga akunzi Harare United. Mabhazi iwayo aifamba 10 to 15 minutes ari tutu. Bhazi risati rabuda mudhepo raigezwa mukati nekunze. Hakuna bhazi raingonzi ndari rinoswera richitakura vanhu. Bhazi rakatakura vanhu kubva kuseni kuma4 kuseni nekuma5. By 11 o'clock bhazi rainzi ndariende kudepot rogezwa rienda muWash Bay. Bhazi ropiwa yanzi Wash Bay certificate inoratidza kuti bhazi rabva rakagezwa rodzokera kuroad. Kwete zvokuti bhazi rinoswera kubva na4 richitakura vanhu, vamwe vachifurira madziwa mumacheya, vamwe vachikosorora imomo, rimwe rine mahwindo, rimwe harina, rimwe rinopinza guruva mangwana roswera futi richishanda kuswera mangwana svondo rese rongonzi ndaritsvairwe ndari. Zvakakosina zvinhu izvozvo. We are telling about the Zimbabwe that we know. Kana iri nhau yemvura, mvura yakanga isingaende, kwaitoti kana mvura ichinzi inoenda makabvunzeresa anogara kutafara kumabhuku kwainzi kunogara varombo, kuti mvura yaienda here kana magetsi aenda. Kwanga kusina chinhu, aienda in certain hours. Kwaitofamba tsamba nemapurisa emunicipality achisiya tutsamba door to door kuti mangwana mvura iri kuenda, zvitaurwa paredhiyo, zvitaurwa patelevision nenguva dzakati asinodzoka nguva yakati. Nguva iyo yakatarwa isati yasvika motora mvura papa mumapombi. That was the country we knew. Kwanga kusina marara. Marara aitonyadzisa kukanda. Motikari dzeshe dzemabhini dzemunicipality dzaitakura mabhini time and again. Mapepa ekurasira marara nemabhini, they were for free. A lot of Zimbabweans havazvizive zvinhu zvatiri kutaura izvi. So toda kuti tikuudzei tichiti ava vamuri kuona ava vaurayi zvipatara zvekuzi vanhu vaibva kuMozambique kuya kuzorapwa muZimbabwe, vanhu vaibva Nyasarandi kuMalawi, vanhu vaibva kuZambia kuya kuzotenga chingwa chemuZimbabwe. Chingwa kwete chako chedhora 2. 1 loaf rechingwa chaiti chakabikwa, motikari yebhekari yakadarika nemustriti yechingwa, vanhu vese vaiziva kunzwa chingwa kunuhwirira, yainzi barley bread, kwete mafufu amuri kudyiswa naidiot Mnangagwa. Tino vakauraya nyika naidiota. Chaita kuti varungu vatize kubva Mnangagwa achipinda mupawa, chaita kuti varungu vatize Mugabe nawe humbavha, because varungu hatiti muZimbabwe ndio mune mabhengi aishamisa, ana Barclays Bank,
masubsidiary analioti Bank of London. Zimbabwe nyika yedu ndiyo yakanga ine currency yakataurwa mu British Parliament ichinzi Britain ichida kuadopta the Rhodesian pound nokuti mari yanga ine simba. Ndo nyika one yatinoziva muAfrica yekuti vanhu maticha ita relocate from the United Kingdom vachiya kuZimbabwe kuzoticha kumaruzevha tikutaura varungu. Vachitonzi vari kundotsvaga magreen pastures kubva kuUK vachiuya kuZimbabwe. Makazvinzwa here zvinhu zvati kutaura zvinenge ngano kana tichizvitaura. Nawo idzodzo Herald haizvitaure, ZBC haitaure, maminista ese chavanotaura ndechekuba. Mukurumbire wese wekuti mbavha dzinonzi mbinga zvazvisikwe izvi. Makomrade vamunonzwa vachinzi war veteran, let me tell you the rough truth about them. Vazhinji dzakanga dziri mbavha nemhondi dzakanga dziri listed kumapurisa eRhodesia vachitsvagwa, ndo vaitizira kuMozambique vachiti toda kunotrena hondo kunorwa. They were criminals, those people. Chakazochinja paucriminality pakapinda mugovernment chii? Ndeipi wani mbavha kubva kunana Robert Mugabe vakanga vari mbavha nemhondi nematsotsi nemarapist. Ikono zvese naHwenje vari kuridza magitari nevese handindogara kukuudze nchiti vana vemawar veteran vekurepewa vaikwira vakadzi vevanhu muhondo. Handina kukuudze here imi ndichiti vana vazhinji kune varume vakaponderwa kuti kana wangone mukadzi wako wakanaka waitsvagirwa mhosva iwewe. Konzi kune pungo wosikopondwa chimuchinzo uri mutengesi kuti makomrade vasara vachikwira mukadzi wemunhu. Ndokutaura chokwadi chinorwadza imi. Vamwana vamunoti ana mbuya venyu vaikwirwa nemakomrade waya. Munangagwa nana parents shira vana record here yokufamba vachikwira vakadzi vana. Ndikukubvunza kada kuri kunyepa motisungisaka. Mundisungisaka kuti Jeff Duda Bosana toda kumusunga toda kumuvharira mujeri. Ndokuudza ndoda kutokudza zvimwe zvichatokurwadza kudarika ipapa imimi.